Zviri sei guys, nhasi ndadzoka zvakare kuchimona. I am very extremely excited because ndinotenda mashemarienzi ese akatambanudza vakabvisa vakati no, bhudhi vedu hatingavaregi vachishayiwa chikafu vachivata zvakare pamasaga. Zvozvo zvakanaka. Zvimwe zvose zvokuzobvunza kuti zvakadii izvozvo takati hatidi kudi kuita focus nazvo. Pari zvino munhu ngaambowana chikafu chekudya. Asi ndisati ndaenda mberi zvangu ndina bamukuru vangu panapa, pane zvimwe zvinhu zvatambotaura 1 or 2 ne1 of the relative vadaitaura kuti varipo bhudhi vari pedo kuti tihwise kuti kuchipatara kwakanyanya kuita concern nevanhu kuti vakaenda here kuchipatara. Yes, kwanzi vakaenda vakanosvika kuGeneral Hospital kunova ndofunga kukwekwe General Hospital kwavakazondorapiwa vakapihwa matablets nechii mushonga vainawo. Zvinova zvinhu zvakanaka. Saka pari zvino baba mukuru muri sei? Right, makadiwe. Makasara zvakanaka. Takasara zvakanaka. Tofarawo kana madzoka so taifunga kuti zvinongotamba tamba. Hakuna chinodzoka. Alright. Saka isusu tauya kuzopakira kunoku because taona kuti kuzoti menozhira yacho kuti tiinde ikoko ndofunga pane kagona kuti tizoenda nezasi tozodii. Saka tichangorova shortcut neshoka. Okay, zvinhu zvakanaka zva. Saka ndo mabhara edu nhasi muchashanda zvenyu muchikamhina handiti? Tobatsira because zvamaita izvi. Zvinhu zvikuru chaizvo. Vanhu vaMwari Mwari vawedzere makombore nezvavaita izvi. Alright, ndichiri ipapo regai ningoti bamukuru vangu ava havana ukama nabhudhi vatakadocumenta kuti vange vachiwana rubatsiro. Vanotoriwo mutogwa inhema here? Ichokwadi. Asi ndo vakandibatsira kuti ndinge ndichiinda kuna bhudhi muvati mhofu handiti? Kuna bhudhi mhofela vakati ayo chimboonewo bhudhi vangu mhofela avava asi havana ukama. Saka ndati ndigare ndataura ipapo. Saka pari zvino ndauya kuno kuna Sister Marita. Sister Marita ndo vane vhongoma riri panapa zvakare makazara zvinhu mukati. Saka vanogona kutivhurira zvavo timboona some of the stuff kuti zvatauya nazvo makazara. Like I said before kuti ndanga ndisingasarudze kuti zvinyowani kana zvisiri zvinyowani. Saka zvakasangana magrosari kubva kuna shuga, mafuta, munyu, muriwo chaiwo zvakawandisa vedu muchazozvionera patichange tasei tichizozviita hand over kuna bhudhi vedu. Saka bamukuru handizoti todii manje? Tosanganisa magrosari here nechii kana todii? Right. Zvakawandisa. I think ndo magrosari, zvimwe hufu muzasi. Zvino manje tinoita matrip mangani. Toita matrip mangani apa. Saka unosenga madhishi ndiani denga manje. Saka tine zvakare ndiro, makapu zvekuti vange vachibatsirikana nazvo kusanganisira nehembewo zvakare dzatya kuti sapanyika. Saka nemapoto zvakawandisa. Mamwe magrosari tatongoita zvekungokanda kuitira kuti nzvimbo. Saka inoizvi ndosapa imoisa mukati medhishi momoko. Saka uhufu humwe. Saka indi ndichasenga sagare uhufu. Ndoti mbunhasi. Chasenga sagare uhufu. Machira edu. Nemapilo. Saka I think mask moto vaisira mbudu iyi. Ndakanganwa zvakare necrash ravo iri. Pane kuti vachishandisa danda vapuhwa naSister Marita zvakare crash irori. Zvinozvitenda. Todai zvimwe izvi zvangosangana kuitira kuti tiwane mafambiro. Manje mabhara ndo ashota kabamukuru. Todii nai bamukuru. Wotokumbira pa next door. Oh sorry. Anzi kona mbuya. Anzi yoweyo. Zvimwe izvi zvakasanganisira zvakare neshangu kuti vange vachipfeka size ndo yatasingazivi asi tasanganisa masaizi.
izvi zvindezvekwenyu handiti zviri kumusoro. Alright, iwe mugoma, I think ndichasenga hangu saga iri ndini hangu ndocheneruka iripiwo iyi neizvi futi nema-roll on zvese ikoko. Saka grocery ratinayo ndo iri nehufu nemetress iyi yasara, pamwe mumwe achata zvokubata. Inini motondisengedza, saka tofamba sei? Hapana pangu pekuti titapudzire zvisengeke. Saka ndozvezvimwe pangosara metress iyi nehufu nemagrosari ese zvamuri kuona zviri umu, neimwewo eco cash yawo yachavapa ne2 cents 2 tachavapa zvakare. Tinotenda all the Shemarians and thank you very much. Tichakuradzai zvakare tichifamba kuenda kuenda manje nezvinhu kupi kumba kwabhudhi Mofela. Pangu ruchindisengedzaiwo dhishi inonzi chirangu handei. Aya, ngatibaye, fambai tindi tenda nepi handei ikutofamba tienda dhai handei. Alright, mwacho ari kuuya kona sister Marita waridi oh. Ndatofunga tiri kwedu kwagutu taenda kunogaisa. Mufambi vasikanya, ini nenda kutopika stepi manje. Stepi wotodi toenda nepapa baziva ndada kuda kuti urashika pane waya yani wodi mota zvokubatirwa watsikirira panapa ndo pane pari pamugano nemaini yari kunowa koko nde vamwewo kwakwe vamwewo famba izvini kaiyo dondo rino ratomumwewo wakwatoshaire pombo nyenyeyo kuko kuya kuti iye kana dauti vanhu havake munhu ndione kuti vakai kana asingadari akaona yazoiona kana uyaya nekuseriko tatamborashika zviki mina kwatata kunana kone kune kana uko pafirst kona ndiyo ndatena instead yekutokona paneke tavhunza ngatidakumbira kuvhunza pana zvibhabhanda ndizofemereka zvinege zvekusengasenga zvakagumya kare zvitofemereka iri but tadarika imwe road inenge ipi yakatsvuka iyi kuti enda kuasha ndofamba nemota nditi iri ndere mumwe futi rekati simbori rwanda irori fambe brad ndakutohwayekera mutsipa hanzi unokona nekumuzokumzo ainomubhokoso akaoma vanangakuungada kutengesa kuti pane zvika moto zvikana zvikaneti ati kutoti akuzvitenderere
What is this? Oh, this is good. Koti. Takuigira mapasi. Oh, go to also say. No, don't. Oh, Jinji, get it. Oh, I'm going to go to Gaza. Mama, tell us a canake. All right. All right. Kuira rina kuzvimba here rimwe racho. Akusi kuzimba. Kudi. Kunangarikira kunde izvi zviri pasi pacho zvine zvichida kubuda izvi. Zvii futi zve. Hamusi kuzviona here. Zvakaita kubuda kuti zvidii. Hazvofani kugara zviripo izvi. Oh, kuti zvifunuke. Kuti makanzipara iyi. Musazvipara. Zvinane zvifunuke zvega. Nokuti mukapara ka mema kudya nyama yenyu iya muchibvisa maganda riya chitoramba ndo panozoputika. Nekuti nyama inenge yaneti. Nazina Dr. Zvibvise. Oh. Amuoni mushonga wacho ndiri kuzora uyu. Andakatenga kufamasi. Saka dokta akandiudza kuti zvinobatsira pakuti zvinoomesa ziya rero riri mumakumbo. Saka zvikaomesa panosara pakaoma. Pakaoma ndio pane pakurwadza manje. Pane pakuda kubva. Ukasapabvisa ipapo haurari. Saka ndio nguva yandinotora reza ndobvisa. Ndikabvisa pakasara zviri soft zviya zvoita zviri nani. Zvombonyarara. Ndokwidza futi mushonga. Mushonga uya unodhonza uchiita kuunganidza kudai. Saka ndokuzobvisa hangu zvichidero-dero. Saka moda kumboona takuigira ichi here nhasi. Ndisati ndatanga kuti takuigira ichi nhasi. Gai ndimboti takutenda. Vanhu vose vakabvisa zviri papapo. Nezvimwe zvimasere nezvandichakusirawo hazvina kuwanda zvasi shoma izvozvo. Kuti thank you very much. Ndobudhi wedu tadzoka zvakare as I promised. Handakakudzai kuti ndichadzoka zvangu. Ndinozvitenda singamboiti. Saka handizoti moda kumboona zvimwe zvacho here. Avo ndo vamwe vatinomboshandidzana navo patinomboita izvozvo zvekuti tichibatsirana navamwewo. Alright. Tiri pedu makadii. Saka handizivi kuti mona pamakagara panapa toya nazvo here. Momboyatsa kumbozviona ndini here kana kuti kwete. Akufamba ndakufamba. Makufamba. Haiko zvino ndakufamba. Zvava nani. Kumbo iri ndio rakatsemuka iri. Amuoni ronda racho kuti ravhara. Pamakasvika paya risina kudai. Rakati kutsemuka kudai. Saka rakangozoomesa haro nomushonga iwo ndipota nchirita bvisa. Haiko zvino kufamba ndakufamba. Amuchadi dondo because tatakuvigira idondo rekuti mubatsirika naro. Padondo raakani. Ndaa right pakufamba. Alright. Pakufamba ndaa right. Alright. Saka ndiye mubonowona muchinyatsa kumbozvionera mega. Apa saizi yebhutsu start singachasi kuti nomopfeka saizi ani. Saka tangouya nedzimwewo dzatauya nadzo zvamakapiwa nevamwe. Zvimwe sezvandakatara paya kuti zvinyowani kana zvishara hazvina mhaka. Saka zviripo zvakare kubva kumagumbezi, shangu nechikafu. Pakanaka. Hapana chakaipa. Alright. Inda nchingototi apa muzondivigirawo futiwo inogona kundisipendesa kuti wiki ndigone kurecover. Ndigone kurecover kuti ndigone kuzonotsvakawo. Sofa iko zvino handawanani. Alright. No problem. Tinongosiya zvose zvatapuwa nevanhu vati ayo kuti vedu tavafarira ende toda kuti vagare vachifara vachirya vachiguta ndo zvachitagwa nevanhu vazhinji. Saka ndichatangira ndichita kubudisa zvimwe tichazozvidzosera nemufunga muchabatsirwana nabhuta kuti zviswe mumba. Totangira apa uyu mugomo wemabaga wakagaiswa newacho umwe kutoekera zvavo. Then pamiriwo iyoyi kana iri mata muchadi saka todzokera naro. Alright iripo. Saka apa zvimwe izvi
makagara mikaka, mafeu, shuka zviri mukati. Tivasunungurire, regai ndisunungure. Mazviwere buda munogona here kusimudza nyanditi muchizvibudisira zvenyu ndai munozvibudisira ikoko mowaridza ndimadi zvenyu. Hanzi nemaneipa wadzirai tizvione pasi ipapo. Oraiti zvimwe zvacho izvi chiitai muchibudisa nichikuudzigirai panapa. Mogona kungogara zvenyu makazorora ipapo. Hanzi garai pasagarenyu. Vavakidzani ndo vamunawo. Vavakidzani ndo vamunawo. Wanzi oito kugara icho. Ndibatsiri muzvibangu vaindepi. Ndichakuramba ini. Mokoreka mudzimai yachiyekera oga here vedu. Lokadi. Shuwa ndoindeni. Ndoinda kumbainda kuti ndoindeni. Hamusi kuona edge. Nebhaketi racho irori. Hai makatiri kusara kuno. Nebhaketi ramapuwa. Hembe. Matina musazore gaka ririmo mabvura bhuti. Hatizodi kuti rite poisonous handiti. Mongotovhura motorishandisa. Juice. Dai matomboziya matomboti gudya kai. Juice. Ndakuigira rinyasa kuwedzera simba. Simba for the person. Antaurisa kamuzukuru. Sakanaka. Zotaura zvingamboitisi. Kati budi vangu. I cannot leave my budi in the sango for the people. Handiti. Zvakazara maditi. Mask yawo ndofunga iriko. Hamena kuti mudhisha muna zvimwe zvigrocery kwati mana machira chete asati. Hanzi mask. Mask ndandinayo. Alright, ndofunga ngokuwedzerai kuda. Neshangu but pashangu budi vangu handisi kuziva kuti munokwana here. 11. Ipi size 9. 11. Saka madika nditi? Ma9 akwani. Saka tava second round kudzosa. Saka kama slippers aya. Ndakula ma slippers. Then never on kana makuinda zvekubasa. Mamati don't jairira imi. Saka ndozvo zvimwe izvi nemakaskedi orange ayo muchiti gudya. But dai mamondrovera semboka ndichifarawo kuti ndione marya here shuwa. Sembo. Pane mochuza kumwa ndichiona zvishuwa rimupulira pamwe kundivhara kana kuti rongo nguwa rakadere. Mutanderi wandimwe here. Ndoda kuona kuti shuwa mukudla here panapo kana kuti hamudisi kuda kudla. Hino manje mvura iyi hatizizi kuti iripi yekusukudza kapu kana kungorova chakadero. Rova chakadero. Mabhiso. Mukudya shuwa. Ndakungati hamuchatodi kudya kenyu. Izvi ndakati mufanira kumbovarairwa futi muri kunongo. Saka ndozve zvimwe izvi. Handiti ka ndizo tinopatenda.
chitendawo maSHEMATV kuti vakutengerai zvese izvi nezvimwe zvasara kumadhishuku. Tinotenda avo vandibatsira mudambudziko randandinaro, vakandiita kuti ndigone kuita sokuyambuka. Saka ngavarambe vakadero, Mwari ndoti ngaawedzere pashoma pavabvisa. Ipapo mangwana vachaonawo pakanaka. Amen. Alright. Tinozvitenda. Saka regai ngoti zvakare kekupedzisira maita basa, tinozvitenda maSHEMATV ese akastretcha maoko avo, zvimwe zvatasiya kumabharako tangoisa zvimabasics edu kunoku, but muneighbor uyu vari kunyanya kumeka shuwa kuti no man, mamuni kufarirwa kwamunoitwa here budhi wangu, vanonzwa kufara ka? Alright, apo ndo mangu magumbeze ayo nemapilowo nedzimwe hembe dziri mukati mudhishi zvakare zvavapihwa nevanhu. Amene kuti kumablankets uko kundofunga. Saka nhasi saka munonyasa ndandisoti mbaura pamuno nhasi haimupisi magumbeze nemametress. Anditorari ndakatoguta. Muri makaguta nhasi nezvi nezvandaona zvinhu zvacho mafara zve kuti zingaitika here, mamusingafungi zvoitika. Mwari apindira. Neniwo ndafara, ndafarisa zingambeiti. Kune vamwe shamwari dzangu dzatimu hatina kukwanisa kuzoti tibatane nhasi, asi tichabva ndofunga nevekukwekoko, saka vatanzi tichauya tichakuvigirai zvimwe zvinhu futi. Alright. Yakanaka. Anenchiona nemi. Handitika. Tinofara singamboiti. Handafara neniwo ndikufara. Muri munhu wechirume asinganyanyi kuda kuexpress handiti. Asi mune muchazonzwa kuti yes pano ndiri kunzwa kufara. Handizo. Saka ndinofarawo neniwo. Nemajaketi, wow. Chimbotori kiyaika, mbokiyai. 1 2 3 iwe size chaiyo iwe mai iwe iwe uyu wanyanya kuita zvehembe ndimwana wavakoma vangu anonzi Ashi. Saka ndigai nditi kuna Ashi zvakare, waita basa Ashi, changu zvese chinunguna ikoko unongokwalifaya kwese kuti nezvawaitira budhi vedu ava nelebhu yavapa yese ishangu ndozazokona hadzokwana, asi ndinotenda zvisingamboiti Ashi nekustretcha your hand towards ekera yoi mamwe makapa anga asara zve umhofu to the movelest iwe unoti jojojo mamwe ayo futi aya havasheti vaifarira zingamboiti handi kuzviona nemavhesi kana zvenyu makagara muzuva muchireva sandbasking mwebva vati ndini here handidi zvokujairirwa panapa. Matiya akawandisa nemadhaka, mandire emadhaka mamwe ayo. Kana masiyawo chikafu chenyu movhara nedheka. Saka zvaita ka? Maita basa. Neniwo ndinokutendai budhi nekuti tambira pamusha wenyu. Zvakanaka. Tinotenda. Alright. Ndichagogona. Nikwerewo. Mofambawo zvakanaka.